Street. Semutoko community. Tanga tine wami nezuro. Nasi tikaita dan. Ndiriku declare kuti. Patinoita pavanoita EIA document. Ngarive richizikanwa nemunhu wese. Kuitira kuti zvavanenge vanyoresa mu EIA document mavo muya. Kana vakasazozviita. Munhu wese kana achiriziva tinokwanisa kureviewa kuti declare asi uno through my conversations kosa tanga chita kuti vanhu van local pavagere kudai vakawanisa ma licenses ekuti vagone kumaina ma minerals especially muma areas mavari nokuti takaongorora kuti sevafundisi kuti vazhinji vanhu vari kugara pasi pehurombo and yet muma areas mavo kune ma minerals arimo. Tiita ma declarations edu kuda kuti tikumbirewo kuti ma mines kuti ma mining companies ari muno ma Mutoko angotiwokawo sema churches akamirira ma churches kuti nokuti ku church ndoku tiziri kwevanhu saka tikaonawo kubatsirwa kuma church koko either through buildings or ma chairs or ma benches zvinotibatsira kuti tikwanise kupa spiritual moral and social support kuma members wedu ngakurege kugadzirwa mitemo isinga entrani kana kuti isiri inconsistent kana kuti isinga itwe derived from the constitution kuti mumwe mutemo rege kukura pane mumwe nokuti mukatarisa mu constitution I have right to land right to life but unopensera wana kuti hausisina upenyu nokuti munda wako watorwa zvinhu zvako zvese zvatorwa nemumwe mutemo kuita kunge unoti mumwe mutemo kwagadzirwa uno tsikirira mumwe mutemo kwagadzirwa unobvisa mumwe mutemo but zvisiri saka tichiti mitemo yedu yese ko chiri kuita kuti itadze kuenderana neconstitution yenyika yedu chii.